iperi kuitwa na mdara wenyu na sekuru wangu kumusha. Kuinda? Then idi mnangoga vari kuti no drugs, no child abuse. Imdara wenyu vari busy kutengesera vanhu madrugs. Wazana kubiza uri taura izvozvo? Ndakaona President Idi Mnangagwa paTV vachiramba zvemadrugs zviri kuitwa namudhara wenyu kumusha. Hasiya zvemadrugs aita zvekusapota Vision 2030. Sekuida chizaya chaiyo vari kusumudzira mayuthi vachisapota Vision 2030. Azotanga rini zvemadrugs nekuita zvemubobo izvozvo? Pachapapapata vedu ndopanje zvinhu kutaura shuwa. Vamwe vari bhizi kuchengeta maakwa, ndaro ari bhizi kuchengeta mbobo pakumusha. Dhanapf uchi baba nyika ndavakwa nevane vayo. Where is he madzibaba chipaka?